kombinda vakaona nagari kombe churu mana vashe kudo guru kurebe gava tetwa chakata tinda maruva chatibatara seri kweguva kuna mzuku kwainda vese vaseka utipu zvingi zvandinazoka zviringi zvekubata nyoka zvakumbodzokera grade 1 zvakumhanya 25 rounds zviringi zvekukwira pamusoro apa chero ndikadonha ndinei nazvo Zvawaita nezvikuitika umbosimbisa ndunge umbosimbisa levels of factor ngatimomere maoko one more time pull up manager Big up yourself, Coach Along. And big up to Dunga Youth Mild. There's Senara Kwe in front of us, so wait on us. This is big. Gatumbe Remoko Dunga, one more time, family friends. My friends are free, man. So much of it,